Ya, Mupfure River sekuru, drift. Ya. Noiziva here Mupfure? Man, tonohora kuti chichi. Yeah, tiswede. Ndinotanga nebridge chichichi. Mupfure right now mutori nemakaro. Mutori nemakaro here? Eh, mutori nekeji. Inini I love nature, waiziya drift. Ndakagara kumusha stereki zvekuti ndobelieve kuti that's where my life is, right? I don't belong to Harare. Handibvi kuHarare, ndibva kumusha. Unobva kumusha. KuHarare totenda kunoshava. Ende mhuri dzedu ndo zvadzinofarira, saka sedzichimboonawo nekudidi, asi kana ndiri kuno kumusha ndowakuti zvinhu zvacho zvese zviri kuitika. Iyi ndo Mupfure River. Uona tikadzika kunosaiti uko pato nekeji yaichengeterwa makaro ai. Alright. But anonzi akazoita sei, ava vanonga kuudzwawo history nevanhu veareas vanogara maraini munomu. Vanonga Saka kuziva. makaro akasiya avhurirwa paakaenda, akasiya avhurira makaro akuwa vanhu makaro iwayo. Yewe. Time uku kuzasi aizi. Sakona tikaenda naro rakadai, pane mbarinonoda kukevha kudai, so tikapinda neroad inopinda nekuzasi uko kudai, so uko pane kwatinonopinda nako kuti munokwanisa kutoita se vanhu vanonzi vanotorwa chaizvo chaizvo, vanombotorwa, but haripere mvura manje riri dai panapa tokunanyatsorizuma chi. Rese. Mupfure River. Paunoziva kuti ndonzwa a lot of inspiration kana ndiri panapa, waizi. I feel like creating mamelodies, waiziva. Mwoyo wangu unonzwa kuda kuimba, unonzwa kuda kugadzira something, unonzwa kuda kushare, waiziva. Wakatarisa nature kuona, watarisa kuti miti mingani ine masizes akasiyana, misoro nechikuita kwaMwari kwese. Mvura munogara zvipuka zvakawanda sei. So far macolors mangana uri kuona? Mavara. Nhai vedu. Unowira pamusoro pebwe iri ucha uchafunika, asi zve richaparadza warinowira iwichi wichi wichi. Yeah, ma one. Hondeha asika hondeha aika hondeha asika honde nangwe mzizo ukandichunga chaira ndofamba semhuka tonza munhu uye tonza ndibude muforo ukaichoko ndiwo mutoro handitoke mhuka idzi ndiwo here kai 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 mu ndiwo that guy. Ini kungobvunza zindozivai, ini ngavabvunze zvondo vaudze wai uyu makamuona chiuya hamuna kumbomudzora, uyo makamusiya chiuya ndozvakazomutyondeya asika hondeya aika hondeya asika honde nangwe mzizo ukandichunga chaira ndofamba semhuka tonza munhu uye tonza ndibude muforo ukaijoko ndiwo mutoro David. Zviri sei mudhara? Ah, boo. Ka green kakaipa. Mafariro ari kuita shiri idzi sha. Ah, dziri kufara zvaro. Njero wedzera kamera mvura. Abo. Mumba hamutonakidza kugara. Ndiri kuona kuti gaya decoration yaMwari. Kudecorata kwaMwari. Dyira dyira kwese kwaitedzeka kwewa. Ona kudecorata kunoita Mwari. Mawani. Mungamechisa makala kudai. But ivo vanotoziva kuti iri rofanira kubudira apa. This is home, wise.